Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano padare renyu kuti ndingokuudzaiwo spiritual encounter iyo yakamboitika kwatiri as a family. Baba vangu mukomanashi vainge vakaudzwa nemukoma wavo kuti imba iyi haifi yakasvika paroof level, but baba vakabva vati izvozvo ndinozviramba. Awa mashoko awa akabuda mushure mekunge ivo baba nemukoma wavo vanetsana pavainge vari pane rimwe bhawa kuGrowth Point. So mukoma baba ivo vainge vachishanda kuHarare, asi bamukuru vaishanda somewhere else. Saka vaiwanzo kuti paya each and every month or 2 months vaibva vazongodzoka vose. Ipapo pavakatanga kunetsana inhau yekuti baba vainge vava kutanga kudevelopa pastand pavo. Saka ivo bamukuru vainge vachiti unofanira kudzoka kuzoita development pamusha uyu wakasiyiwa nevabereki, but baba vainge vachiti ndinodawo kuti ndinge ndichizosiyira vana vangu nhaka, noti nhaka yemubatanidzwa. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa attention between baba vangu nemukoma wavo. Saka musi wacho iwoyo hanzi baba nemukoma wavo vainge vakadhakwa vose zvekuti vakatombosundana, asi mashoko akabatwa nemunhu wose ainge ariko kumagrosa iwavo ndiwo mashoko awo akataurwa nabamukuru ekuti kamba kako ako kauri kuvaka akasvike paroof level, ukakangosvika paroof level unofa chete iwe. Then baba semunhu ainge aine nharo vakabva vati hakuna zvakadaro, imba iyoyo ichatovakwa zvekuti mose muchatouya kuzotogara pamba pangu muchibva pamatongo akasiyiwa nevabereki vedu. Baba vakabva vazodzoka zvavo, but baba vakati vachidzoka mukoma takabva tazoona mwana wabamukuru akauya akabata jongwe, akabva ati jongwe iri ndanzi nababa ndinge ndichiuya naro ndiri pebamunini. Ivo baba vakamboramba kuti ko ndinogopiwa jongwe kuti zvaita sei, because vainge vachiri vakadhakwa at that time, but ivo mama ndivo vakabva vazogamuchira huku iya because vainge vachida peace, nekuti mwana ainge ati baba vari kuti vari kukumbira ruregerero. Zvose izvo zvaitika nezvataurika vainge vasina kutarisira kuti ndo zvichaitika, but baba vainge vachiti ko iwe ungagogamuchira seiko, huku yabatiswa mwana. Handiti nyaya dzakadai nemashoko awa ose abuda zvinotoda kutoti vanhu vakuru vange vachiuya tobva tagara navo pasi tobva tavabvunza kuti zvino mashoko awa amaburitsa awa nhai mukoma, ko mangwanako kana ndikazomuka ndakafa hamuzonzi ndimi here makaroya munin'ina. Asi amai nekudawo kwekuti munhu ainge ari very peaceful vakabva vangoti Mwari ndivo vanotichengetedza, vakabva vatora huku iya ndokubva vazongonoivharira muchirugwi. Then mukoma jongwe iri rakabva razomuka rakafa. Jongwe iri rakati ramuka rakafa, baba vakabva vati ndinofanira kuti ndinge ndichitora huku iyi ndinoidzorera kwavatenzi vayo, kana chiri chidhoma regedzai ndinge ndichichidzorera kuna vatenzi vacho. Baba vakangoti vachingonobata huku iyaiya ndokubva vadonhera pasi, vakaita sekunge pane munhu akauya akavarova ndare ndokubva vadonhera pasi. Ivo vachisimuka vakangoti ko chii chaitika, but semunhu wenharo akabva atorana nehuku iya vakabva vaenda nayo vachipopota, vakangonosvika ndokubva vanoirasa pachivanze chabamukuru vakabva vadzoka. Vachingodzoka mukoma ndokubva vatodarikira vachidzokera kubasa. Saka ivo baba zvavaiita ndezvekuti vaitumidzira mari, isusu zvitinha zvacho ndisu taitozvikanya naamai, but vaizongotumidzirawo mari yekuti tipote tichiwana vanhu vanenge vachitibatsira. Imba iya mukoma yaingoti kana ikangosvika pawindow level imba yobva yatodhirika, ikangosvika pawindow level imba yobva yatodhirika. Zvinhu izvi zvakaitika 3 times zvichingoitika. Each and every time imba paingosvika pawindow level something will always happen, imba yobva yatodhirika. Saka baba vakabva vazoti inini kunoku ndava kutombokumbira murungu off kuitira kuti ndinge ndichiuya ikoko ndichibatsirana nemi, because vaiti zvimwe kuda mabhiridha awa amakatsvaka ndivo vasiri kugona kunyatsokuvaka. Saka baba vakazoti vachibva kuya ndokubva vazodarikira nekumusha kwakaberekwa vana amai. Saka ikoko vakabva vazobva nemabhiridha avo ndokubva vazouya. Aiwa basa rakabva ratanga kubatwa pasina kana nguva mukoma
imba yainge yatodarika pawindow level. Asi chinondirwadza mukoma ndechekuti baba vangu vakabva vazotsitsirirwa nepila, and this pains me a lot because baba vainge vachida kuti imba iyi inge ichiva nemavheranda. Saka takabva tazotanga kugadzira mapila aya. Mapila aya akati achingonomiswa pavheranda kudai ainge akatosimba because baba vangu munhu aiziva mishando yemaoko yakasiyana siyana. Saka mapila awa ndiwo vakatomadhizaina ende vakatodhizainirawo murungu wavo mapillars paainge achivaka imba yake yekuHarare. Vakangodhizaina the same pillars iwawo avakadhizainira murungu wavo, asi mapila awa ndiwo akazouraya baba vangu. Rimwe racho ndo rakauraya baba vangu, rakavatsikirira. Ende baba pavakatsikirirwa nepila iri, dai kwanga kuri kunzi musi iwowo pamusha painge paine vanhu zvimwe kuda, dai baba vangu vakakwanisa kurarama. But inini naamai nevanen'ina takatovasiya baba vachingomema vachingoshanda pamba vari voga. But takazoti tichibva kumunda amai vakangotanga kungoridza mhere tichitori kure nepamba, vakangofila kuti there was something that was wrong, ndokubva vatanga kumhanya. Takati tichinosvikawo pachivanze ndokubva totoona kutoti imba yainge yakadhirika one side. Baba vangu vakaita zvekunogarwa nepila riya pagumbo. So baba vakatombozama kuti vange vachibvisa pila riya, but mukunozama ndipo pavakabva vazowirwa nezvitina. Chitina chakavakuvadza ndechimwe chakadonha chikabva chanovatema musoro wavo. Musoro wababa wainge wakazvimba mukoma zvainge zvichityisa. Baba takatosvika vatotonhora kare. Amai vangu vakachema zvekuti kana nanhasi so ndinoti ndikatarisa bankuru vangu ndinotombonzwa kana kutongoda kungotsvaka munhu wekuti angovaponda because of the things that he did to my father. Pari zvino hangu ndikurarama ndiri kunyika yevatorwa, ende kunoku kwandiri mukoma kureurura chinhu chakanaka. Ndakatombosvika pakutobvunzawo vamwewo vemulocation kuti kopfuti dzakachipa ndingadziwana kupi. At that time umwe muSouth African wandakataura naye akanditi kana ukangowana 50 rand unokwanisa kutowana hanzi 2 kg yemabullets, then pfuti hanzi kana iine mhosva unokwanisa kutoiwana pfuti ne200. Ndinoti kana ndikangofunga zvakaitwa nabankuru vangu ndinobva ndanzwa ndichida kutsvakana nepfuti mukoma kuti ndingoenda kunovadhura bankuru vangu ava because vakatirwadzisa. Isusu takazosara tokura tava kutambura. Yet baba vangu, he was an artisan, he was also a boiler maker. Zvekuti dai baba vanga vachiri vapenyu, maybe tingadai tichitogarawo kudhorobha tisingatamburi sematamburiro atiri kuita. Amai vangu ndo vanondirwadza mukoma because soon after baba vashaika, imba iya amai vakazozama kuti vange vachishingirira kuti inge ichizopera. Even though yakazopera mukoma, but zvainge zvingori zvezve zvekiya because vakangoramba vachingowedzera kuita mhiko dzavo. Taiti takagara so taingoona kamoto kacho kaingotanga kari kadiki. Munoona zviya zvinoita moto unobaka kana wabatidza matches, ndo kamoto ikako kataiona. Waitoona kamoto so kachitobhururuka mumhepo kobva katoenda kobva katonolaita kana wardrobe, kobva kanolaita kana hembe. Ende taitoti kana kunyangwe tikazama kukatangira tichikadira mvura, kamoto aka kaingodzima kobva kabaka kodzima kobaka. Ende pose pawaikadzima kaizobaka kaine rimwe simba sekunge unenge watodira petrol pakare. Mukoma nashi, izvi ndo zvakaitika pamba pedu. Nanhasi pamba apa pachingori padongo. Amai vangu vakabva vati vanangu, imba iyi chingosiyanai nayo. Saka takabva tazoisawo zvimacotage paside. But zvapari mukoma nashi, nezimba iro rakazama kumiswa nababa vangu panototyisa because pakangoita zedongo. Ende vamwe vana vemuraini vanotomboti paya pavanenge vauya kuzotamba vachingotambiramo muzimba iroro, vanoti hanzi vanoona baba vangu, chipoko chababa vangu. Chinotinetsa hanzi chipoko ichi chinongoonekwa kunyangwe masikati, but chinoonekwa nevana. Hanzi chipoko chababa vangu chinoonekwa chakagara neimwe room iyo yaifanira kuti
kuti inge ichizova bedroom, hanzi chinenge chakabata chitina, chinoti paya pachinenge chazoonekwa nevana chinobva chatanga kuzvitswanya musoro wacho nechitina chiya. Saka zvinhu zvekuti zvinotyisa. Ivo amai vakaramba zvavo kuti tinge tichibva paya, nanhasi ndipo patinototi pamba kana tichitodzokera kumusha ndipo patinototi tinenge tichitodzokera, kana tichiti tiri kutodzokera kumba ndipo pacho patinenge tichitoti pamba ipapo. Apa chinondirwadza mukoma ndechekuti bankuru vakabva vazodhivhelopa. Izvezvi ndakatonzwa vana vavo vatiinavo kunoku kuJoni vachiti vakomana ngatibatanidzei mari nekuti kumusha uko mudhara tiri kufanira kuvadhirillira borehole. Mukoma ndinorwadziwa nezvakaitwa nabankuru. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So mukoma vedu ava ndakavabvunza kuti maybe it is someone else akangotorawo advantage yekuti mukoma nemunin'ina vakanetsana vari pakati pekunwa doro, then ivo mukoma ava vakabva vati no mukoma, zvinhu izvi zvinotozivikanwa, vanhu vose vanobva kuma areas ekwedu vanotozviziva kuti mukoma akaurayisa munin'ina. Hanzi jongwe riya iro rakaunzwa nemwana wabamukuru ndokubva razomuka rakafa. Hanzi takangoti tichingobva kumakuva jongwe iri ndokubva razongoonekwa riri kumakuva riri padhuze neguva iro rababa richitoteta because ivhu racho rainge richiri nyoro richitotsvaka makonye. Jongwe iri takambozama kuti tinge tichiridzinga, but right, kana tikaridzinga paya raibva razodzoka kuzodzamara richizongonyangarika jongwe iri, but raipota richingoonekwa richitenderera pamba pabankuru. Saka everyone knows kuti izvi ndo zvakaitwa nabankuru vangu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makati zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazojoinawo chimwe chikwata ichi ndechema South African kuno kuJoburg. Kune vanhu vaya vanowanzo kutenderera paMTN taxi rank, saka ndo chikwata chevamwe vacho avo vandakajoina, but tinoshanda muma areas akasiyana. Inini kusaidi kwacho kwandinoshandira handidi hangu kuti ndinge ndichitaura nezvako for my own safety, but mukoma pandakangojoinana navo vakomana ava maSouth African ndakabva ndatopanduka. Kunyangwe mapfekero acho ndinotoita kunge munhu wemuno, ende kunyangwe mafambiro angu ndakabva ndatoremara, nyangwe mafambiro angu akatoshanduka, zvakaita kuti ndinge ndichizowirirana navo vakomana ava. Inini ndakatanga kurenta pamba paamai veumwe mukomana, saka aipota achiuya akatombondibira foni yangu ndakarara, but takazotanga kuwirirana sezvo inini ndichisvuta mbanje. Saka iye akabva azonditi pane umwe munhu ainge achitsvaka munhu webasa, then takazoti taenda muJoburg mutown ndokubva ndazongosanganidzwa neumwe mudhara. Uyu iye haaite izvi zvekuba andoswera zvake akatogara mumotikari make. Mafoni ose aya awo anenge abiwa, mafoni iwayo ndiye anomatora. Saka mamwe acho anotokrosa mabhodha, mamwe acho anotoflya nendege achitoenda kunyika dzakasiyana, especially mafoni awa anodhura, maS chakati nemaiPhone, iwawo ndiwo anowanzo kukrosa mabhodha. Saka mudhara uya akabva andibvunza kuti basa iri ndairikwanisa here, ndikati hongu ndairikwanisa, because zvinhuwo zvainge zvakatodzvanya at that time. And munongoziva kuti kana munhu uri munhu anosvuta, kana ukagara nguva refu usingasvuti, upenyu hunenge hwava kusatombonakidza. Saka ndakabva ndazovajoina ndokubva ndazotanga kudzidziswa. Saka ivo patakatanga kushanda navo ndaingofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachingoda kungoshandidzanawo nemunhu anobva kuZimu, but ndakabva ndazofind out kuti the reason as to why vakandisarudza inhau yekuti
inini sezvo ndichibva kuzimu ndinokwanisa kutageta zvekare nekutoona kuti uyu munhu haasi wemunhu. So ndo basa rangu iroro. Tinototi kana takamira on the opposite side of the street, kana ndikaona munhu wandinotoona kuti kunyange kana akapfeka label sei munhu uyu anobva kuzimu, then munhu uya tinobva tazotanga kumuronda tichimuteverera kuzonosvika tichizomutorera ingava iri foni zvekare nemari, especially pamamonth end paya. Ndinotoziva nzvimbo dzekuti isusu vanhu vekuzimu ndiko kwatinowanzokuenda tichinotenga zvekare nekutumidzira mari. Saka ndinenge ndichitovadzidzisa kuti mazimu vanowanzokuti kana vaine mari vanoenda kumashops akachipa vachienda kunotenga chikafu ikoko. Saka ndiko kwatinenge tingori tichingotageta vanhu vanobvawo kuzimu. But zvinondirwadza mukoma zvose izvi zvandinoita. I can't sleep at night because pane umwe mudhara uyo watakambobira inverter yake. Mudhara uyu patakamubira inverter yake, mudhara uyu akachema mukoma achiti mari iyo yaakatenga nayo inverter akatoiseva for half yegore, but takangomutorera inverter iya for sick money. Takanoitengesa nesick money inverter iyoyo. Zvinhu zvandiri kuita I regret. I do not sleep at night. Ndinozotosvuta mbanje kusvika ndanzwa kuti panapa handichakwanisi kuramba ndichisvuta. Then when I am drunk on weed ndipo pandinobva ndazorara manje. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi inini ndinototageta vanhu vekumusha. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.